Pane recruitment agencies ari kunyepera vanhu achivadana kuRussia vopromiswa mabasa akasiyana-siyana only to discover kuti vanozopera vakuarmy. Guys vari kupromisa vanhu $20,000 upon being recruited, then wozotanga kuora 2,000 to 2,500 every month. But this is too good to be true. Yes, unogona kupuwa mari yacho asi kazhinji kacho angori mapromises ekuti kana wasvika tichazokupa mari yakati. Vazhinji vari kuenda havasi kudzoka, vari kufirapo. This is an awareness post. Tangoti taure nezvazvo, dzimwe nguva tinoignore dzimwe nyaya asi zvinhu zvinobva zvangoshata. Welcome back to the channel, please don't forget to like and subscribe. Recently Sisumeli vakaburitsa post vachiti ngatitorei mapassport evana vedu tigare navo nekuti vari kunyengereka nemari dzavari kuofewa kuRussia uko. Mwana vaitaura nezvake akadaniwa akanzi ari kupuwa 20,000 upon arrival, then ozotanga kupuwa pay yake. So 20,000 is for relocation, matickets vanenge vabhadhara nezvese zvakadaro, basa utori nejob offer pamwe chete necontract yacho, only to realize later kana wasvika kuti macontracts aya akadraftiwa nenzira yekuti haupabudi one way street. At least uyo kwasismeli mwana akazobatwa kuna naDubai uko vakuita malay over ekuchinja kuti vaende kuRussia kuya. Mubereki ndobva akazoti ko mwana ndobva zvazomisiwa nemaauthorities, mwana achibva depotwa back to Africa. A lot of these agencies vari kushandisa nhema vokupa contract something else only to realize wasvika ikukuya kuti first page racho raitotaura nezvekuti uri kuenda kuhondo. Vamwe vacho ndo vari kutaura chokwadi sevari kutraya kubata team Zim, vari kungotaura kuti guys kuno kwakanaka chose chingouyai. So ma-agencies aya they've been paid $300,000 ekuti vabatsiridze kuti vanhu vaende vanorwa kuhondo iyi. Unoti wasvika kuya wosvika ungokandwa kudeep end. Tisakanga mukuziva kuti nyika idzi dzakatanga zvekurwa kare kare kuna na First World War zvichienda zvakadaro. Iwewo uri kuzvibvira hako nezhara yako yekuZimbabwe, unosvika kuya wotononzi cha kumberi kunopisa chaiko chaiko. Vana vevhu vakawanda havasi kudzoka, vari kuenda vachifirako. Tine imwe hama yedu yakaendako yanga ichigara kuJoburg akasiya mhuri yake ndokuenda kuhondo iyi. Asvika kuya 20,000 iya hapana mari yakatumikwa, uye anga achazotanga kuora ma2,000 ake iwayo, asi murume uyu akashayika pasina nguva. Bhodhi yake haina kuripatriatwa kudzoka kuZimbabwe, hapana nguva yekuzviita nekuti vanhu vari pahondo. Akangopindawo pamass grave navamwe varungu veko, mhuri yake ikangovudzwa kuti baba vashayika. Hapana closure, hapana guva, hapana tombstone, hapana coffin. Unongonzi munhu wakaguma kutaura naye ari kuRussia hapachina nezvake zvachose. Pamba chonoita seuchasangana naye mustreet, pamba chonoita kunge uri kurota here, asi ndo inenge yatova reality. Munhu anenge atoti d. So guys, tangoti tiudzane kuti hakuna zviriko uku, kungotogwa wokandwa musango wondoonana neko. Pana bhodhi vanobuda kuUnited Nations vachitaura kuti hakuna zviriko, takabatwa tikaenda tichiti tanopuwa mamwe mabasa ekucleana nezvimwe zvakadaro. Tasvika kuya tikatonzi aiwa varume nyaya ndiyo tiri kutobata magidi pano. Vakomana vakaedza kunegotiate asi vakatonzi masaina apa, uye pakashandiswa chisimba nekurovana chaiko kuti vasvike pakupinda mumakomba aya. Vakapinda muya ndokutanga kutorwa vari muya, asi ari kuti akazoescapa ndokuzouya akutaura testimony yake. The conditions are so uncomfortable. Russia is very cold and kunenge kuchirwiwa kuchitochohwa munhu zvekutodaro. So this other lady is saying it is not only Zimbabwe that is going through nyaya yevana vari kutorwa nekuti they are unemployed. KuSouth Africa chaiko pane allegations ekuti mwana waPresident Zuma musikana Sisi Maduduzana noiduduzile akamanyidzana nekupuwa mari inokwana kuita 34 million rands kuti arecruite vanhu. Akatora vanhu vakawanda vekungandla kumusha kwavo ndokubva vatumira kuti vaende kunorwa. Vanhu vari under the mukonto wesizwe, vari kutorwa vari kuya ende vari kuti ivo vari stuck, vari kuda kubuda muhondo iyi, asi hazvisi kugonekamwa nekuti pane macontracts akasainiwa vasinganzwisisi kuti vari kuenda kunoitei.
vataura zvakare vakati chero kukinya itoriwo nyaya ndiyo. This man said he was lied to. He was told he was going to get a job as a driver ikoko, and as soon as he got there they told him he was joining hondo yacho. He went to boot camp for 1 month and then they put him in the field. He said he arrived with 11 others and 10 vacho vakatofa kare. He said their families were not notified and they will never get their bodies back. He escaped because he started to pretend that he was crazy and out of his mind. He was rolling around on the ground achidhura mudenga until they took him to a doctor. He said he had a family emergency in Kenya and he needed to go to the embassy. Once he got to the embassy, he broke down and started speaking to them Swahili about what was happening, and they got him out of there. I also saw another video. They had vanga vaita kumusungirira landmine pabody pake. They instructed him to run in the darkness so that they could hunt him. If he tripped and fell, mine yaibva yangoblow up yobva yangomuuraya. This world is a very, very evil place. Zvakatooma zvazvo. So guys, ndo zviri kuitika izvi. Hakusi kutambwa kuhondo. Hamungoendi nekuti kwanzi isusu toda kungoenda ikokoko nekuti taziva kuti kune $2,000 kusiri kufande kupi. Guys, it is jumping from a frying pan into the fire. Nyaya iripo ndeyekuti chero chirungu chacho chakadi munongotsva chete. Kutsva dumbu nomusana, kugara kumba kwakanaka. At least unowanawo kudya sadza wotamba nemhuri yako. Then pane vamwe zvakare vari kurekrutwa nemagames. Ngatitarisisei zvakare vakomana vedu vechikuru ava vari kuma 18, 19, 20 vari kurekrutwa. Pane imwe game iri like that is online, right? The military game online yavanopinda pairi ubva vaita ipapo. So it is a realistic game. My parents are also aged kutarisa vana vavo vari kuma 18, 19, 20, 21. Pane game that has been introduced inoshandiswa nemarecruiters. It is an online military game. Vakomana vanoti vachitamba ipo paipai panobva pauya mamessages ekukumbira kuti vana ava vaite sign up. So pane ma-instructions ekuti press this, press that, and by the end of the day vanenge vatorekrutiwa. Matickets anotumirwa, vana vobuda vakananga ikoko kuhondo. So vanenge vatosainirana pasi kare asati atombosimuka. Vari kuti ivo ma-gaming platforms aya zvakare ari kushandiswa netimu iri riri kuda kuti ritore vana vainde kunofira zvakare hondo iyi. Vazhinji vacho vari kuti zvakaoma kuti unondofira nyaya usingazivi kuti Ukraine neiyi nyika vari kurwirei. Hapana anoziva kuti tichawanei pazviri, hapana anoziva. Vanhu vanga vangonzi huyaitirwe tingoshudhana takadaro topanana ma20,000 nema2,000 nechi takaenda asika zvingori pachena guys kuti uku ndo kunonzi kuzvicherera guva rako wondozvifushira. Ngatibatsiranei tangoti tingozviita out there so that panenge pakuzoshayikwa vanhu kumberi uko tozoti takambozvireva. Ndo nyaya iri pano. Vabereki ngatichenjerei vana vedu vasainde kunyika idzi.